mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta nyaya yangu, please postaiwo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Izvi zvakaitika apo patainge tichigara pane imwe complex, but I hope kuti kunyange zvangu ndakaita zvinhu zvakaipa zvokuti vanhu vazhinji vanokwanisa kuti kwandiri uri muroi, but I hope kuti nyaya yangu kana mukaiverenga ichazobatsira vamwe veruzhinji kunze uko. Kana kuri kunze unenge uine vanhu vaunenge uchida kutamba navo round, I think zvinenge zvakakosha kuti umbotanga wambonamata kana uri munhu anonamata. Kana kuri kunzi uri munhu anoita zvechivanhu, usati wabatisa munhu mari kutokandira munhu mari yeround, unofanira kutoti unge uchitombotanga waikanda bute, uye zvekare paunogamuchira mari dzeraundi paya unofanira kuti unge uchizodira salt kana kumwaya bute, nekuti vanhu kwatinobva kwakasiyana siyana, uye zvekare haasi munhu wose anofarira kukuona uchibudirira, ende paunogadzirwa haupazivi. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai: ndakauya kunoku kuSouth Africa, ndakatevera murume wangu kunoku kuJoni. Mushure mekunge murume wangu auya kunoku, ndokubva achizonditi kunoku ndatsvaka imba, ndava kugara pamba pakanaka, ndava kuda kuti madam munge muchiuya kunoku. Ndikabva ndati pakanaka, hapana problem. Saka ndakabva ndachizotevera ndokubva ndachizouya kunoku. Ndasvika kunoku ndakaona murume wangu ainge achigara pane imwe complex. Pacomplex ipapo painge pachigara maSouth Africans ainge akawanda, saka maSouth African ndakazotanga kuwirirana nevamwe vasikana vainge vachigarawo ipapo. Saka vakabva vachizondiudza kuti ivo vainge vachitamba yavanoti Stokvel muno muSouth Africa. Saka ndakabva ndachizoti neniwo ndainge ndichida kuti ndinge ndichitambawo Stokvel navo. Vamwe vacho vainge vasingadi kuti ndige ndichijoina Stokvel. Pane vamwe amai ava mukomanashi vainamata, saka vainge vaine zvavainge vachirota, but vainge vasiri shuwa zvezvokuti unenge uine munhu waunenge uchirota kuti munhu uyu anenge anoroya, but nekuda kwekuti unenge uchida kuzviita munhu akanaka. maKristu ndipo paanofira ipapo, nekuti vanenge vachida kunzi vanhu vakanaka. Saka ivo vaiti kana vakandirota nguva zhinji, because ndinoshanduka kuita nyoka, vaindirota ndiri mumba mavo ndakazvimoneredza pasikarudzi yemurume kwavo. Saka vaiti kana vakandirota ndichipinda mumba mavo, ndaitopinda mumba mavo nditori munhu wavanenge vachitoona kuti uyu ndinhingi uyu. Saka ndaizoti kana ndaona kuti vanenge vandiona, ndobva ndachizoshanduka. Kana ndashanduka ndobva ndachizoita nyoka, ndobva ndachizoenda ndobva ndanozvimoneredza pasikarudzi yemurume kwavo. Ndinenge ndichiita ikunanzva ndokuita kwandinoita bonde ikoko kana ndichida kuita bonde nemurume kuri usiku. Saka ndinoshanduka, asi ndinozoshanduka kuita nyoka kana ndava mumba mako. Ndinofanira kuti ndige ndichipinda mumba mako ndiri munhu chaiye. Saka ndaitoti kana ndapinda mumba ndaitovhunduka, because ivo vaibva vachizopepuka, asi vaimuka kuri kuhope. Vaibva vamuka vobva vatondiona kuti uyu ndinhingi uyu, vobva vabatwa zvekare nehope. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuzongofuridzira mhepo kwavari. Saka mhepo iyoyo yandinenge ndafuridzira kwavari ndiyo yaizoita kuti vange vachizorara, ende mangwana vaingoti vachingomuka vaingorangarira kuti ndine hope mhani dzandakarota. Esther ndakamurota nezuro, but kuti vange vachizokwanisa kunyatsokurangarira kuti vakandirota ndichiita sei, vaisakwanisa kuti vange vachizorangarira. Saka kana kuri kunzi panenge paine murume wandinenge ndichichiva, handingati mubobobo as such, but wakada kunorerekera kumubobobo, zvakangoda kungofanana, asi
kakushanda kawo ndiko kakasiyana nezvazvinoitirwa zvinenge zvakasiyana. Like kune vamwe vaya vanoenda kun'anga kana kuti kubatsirwa nemuroyi direct. Saka kana waenda kun'anga then n'anga iyaya inobva yachizokupa kamudzi, wobva wachizoudzwa kuti kamudzi aka katakupa kamudzi ndekekuti kana uchifamba kana uine mukadzi waunenge uchida, kamudzi ikako ndiko kanozoita kuti mukadzi iyeye asakwanisa kukuramba, even though ari mukadzi anenge atori married, kana kuti mukadzi kunyange asiri married asina mafeelings newe. Nekuda kwekamudzi ikako anogumisidzira ava nemafeelings newe. Anozoti wapedza kurara naye ndipo pfungwa dzake padzinozotanga kudzoka, obva achizotanga kuzvibvunza kuti asiko ndiri kuitei nemurume uyu, chii chaitika kuti ndige ndichizosvika pakupinzwa muloji nemurume uyu. Saka anozotanga kutozvifunga mushure mekunge wapedza kurara naye, ende kazhinji kacho unozotorara naye usingamushandisiri dziviriro, unenge uchishandisa mushonga wacho iwoyo. Saka vazhinji vacho vanozogumisidzira vava nemubobobo because mushonga wose waunoshandisa kuti unge uchidiwa nevarume kana kudiwa nevakadzi vamwe vekuti vanenge vasina mafeelings newe, unozogumisidzira wava nemubobobo nekuti iwo unenge wakangofanana nekuti unenge utori nechikwambo chako chaunenge wava nacho. Saka chikwambo ichocho ndicho chinoenda chobva chachizonobata mwoyo wemunhu waunenge uchida kurara naye kuitira kuti ange achizobvuma kurara newe. Saka chikwambo ichocho pese ipapo paunenge uchirara nevakadzi vamwe vekuti vanenge vasiri veklasi yako but vachikuda, munhu achishaya kuti ndiri kumbomudirei murume uyu nekuti haasi weklasi yangu, chinenge chiri chikwambo chako ichocho chaunenge uchishandisa. Asi unozosvika pekuti chikwambo chinozopanduka. Saka kupanduka kwacho unokwanisa kusatombozviona kuti chikwambo changu chapanduka, but icho mukuzonopanduka kwachinenge chichizoita ndipo apo pachinozotanga kukumutsa usiku. Wakarara unotomuka, wabva watotanga kutofamba, wabva watoenda kumba kwemukadzi waunenge uchichiva, wabva warara naye. Saka unenge wava nemubobobo manje, but zvinenge zvakabva mishonga iyi yekuti unenge uchida kudiwa nevakadzi vanenge vasiri veklasi yako. Then inini mubobobo wandiinawo wandakapiwa nagogo vangu nekuti uroyi ndakaita hwekutotemererwa nagogo vangu. Saka mushonga uyu wemubobobo wandiinawo unongoshanda just like normal mubobobo but zvakanosiyana because inini kana ndiine murume wandinenge ndichida kuisa jambwa kana kuti mweya paari murume iyeye, ndinobva ndachizotanga kumuboba usiku, ndinopinda mumba maanenge akarara. Kana ndapinda mumba maanenge akarara anofanira kuti ange achindirota, but kunondirota kwaanoita anokwanisa kungondirota achingoita sekunge ari kungorota umwe munhu waanoda. Saka ipapo paanenge achirota umwe munhu waanoda ndini waanenge achirota, then ndobva ndachizoshanduka, ndobva ndaita nyoka, but anofanira kutanga andiona ndisati ndashanduka. Ndidzo mhiko dzacho idzodzo. Kana andiona kuti mumba mune mukadzi apinda wandinoda nemwoyo wangu wose, then ndipo pandinobva ndachizoshanduka. Kana ndashanduka ndinoshanduka kuita nyoka. Kana akarara pamubhedha ndizvozvo, ndinotokwira pamubhedha apo paanenge akarara. Kana ndakwirapo pamubhedha ndinobva ndachizozvimoneredza pasikarudzi yake. Mushure mekunge ndazvimoneredza pasikarudzi yake ndinobva ndachizotanga kunanzva sikarudzi yake kuzonosvika achizobuditsa urume hwake. Ndinomunanzva kusvika urume hwake hwabuda, ndobva ndachizonwa urume huya. Saka urume uhwu ndinozoti kana ndasvika kumba ndinourutsa sezvinongoita mapere. Handi munoona kuti bere kana kuri kunzi kana riine vana rinonovhima robva radyako, parinodzoka rinobva rarutsa. Saka paya parinenge richirutsa rinenge richitorutsira mumukanwa mezvana zvaro. Saka ndozvandinoitawo izvozvo. Ndinoti kana ndabva kwandinenge ndabva urume huya hunenge huri mudumbu mangu, then ndinobva
kuti ndasvika pamba zvinhu zvangu zvinouya zvobva zvatanga kuti amai mama tine nzara. Saka pazvinenge zvichidaro zvinobva zvachizokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kurutsa. Pandinenge ndichibukura ipapo ndinenge ndichibukurira mumuromo mazvo zvinhu izvi zvandakasiyirwawo nagogo vangu. Saka pandakauya kunoku kuSouth Africa, pandinenge ndava kugarapo pacomplex ipapo, pane muSouth African one umwe mukadzi uyo aitozviona kuti mumba mangu mune umwe mukadzi anopota achipindamo, asi kuti ange achiwana zvivindi zvekuti anga achitaura neni aizongonyara achiti handidi kuti ndinge ndichizonzi I am a bad person, I am accusing her of witchcraft, but zvaainge achitorota zvainge zvitori zvechokwadi zvekuti if she had confronted me ipapo paakamboramba, because patoripo apo paakatomboramba akati no, haafaniri kuti ange achijoina Stokvel yedu, kuti hazviite kuti ange achijoina raundi yacho pakati, but vamwe vakadzi avo vaainge achitamba navo raundi, nekuda kwekuti ndainge ndakatovagadzira nechekare ende ndaitopota ndichitovaboba even though vari vakadzi kudaro kikikiki, saka vainge vatori pasi petsoka dzangu nekuda kwekuti ndaipota ndichivaboba. Saka ivo vaitoda kutoti ndinge ndichitojoina Stokvel, even though ndainge ndichazojoina Stokvel yavo pakati. Takatombonetsana naye mukadzi yeye akatomboda kutomboramwa, but at the end of the day akabva achizongobvuma akabva ati it is okay, anokwanisa hake kujoina Stokvel. Saka pakuzonochinjana mari apa taiti kana kuri kunzi ndini ndinenge ndichifanira kuti tinge ndichipiwa Stokvel, mari iyoyo yavanenge vandipa mukomana ndaiitora usiku hwacho ihwohwo, ndairara ndakagara ndakapfunya chisero, ndakaibata muruoko rwangu mari iyoyo ndichiita mhiko dzekuti mari idzo dzavainge vachindipa dzaifanira kuti dzinge dzichizodaidza dzimwe mari, but mishonga iyoyo ino expire zvokuti kana ukandipa mari unokwanisa kuita kana 3 months uchingondishandira. It is difficult to explain mukoma, but unokwanisa kutorarama upenyu hwako hwose mari yako uinayo, mari yako uchitoibata, but mari iyoyo inenge ichitoenda kuno umwe munhu. Ndidzo mhiko dzandainge ndichivaitira kuti kana yava nguva yekuti vanenge vachifanira kuti vange vachindikandira mari yeraundi, ndairara ndakagara ndakapfunya chisero ndichiita mhiko dzekuti for the next 3 months or so vanenge vachingoshandira ini. Kushanda unenge uchishanda, asi chaunenge uchiita nemari yaunenge uchiwana uchingoshanda uchiburitsa ziya sezvinenge zvichiita vamwe vanhu vose, but iwewe chaunenge uchiita hapana, nekuda kwekuti mari yako inenge ichiuya kwandiri. Vaiti kana vandikandira mari yeraundi mukoma ndaisaishandisa mari iyoyo. Ndinorangarira nerimwe zuva murume wangu akanonoka kubhadharwa kubasa, saka ndakabva ndachizokandirwa mari yeraundi. Takanetsana apa mumba mainge musisina chikafu, apa ainge achida kuti ndinge ndichishandisa mari dziya idzo dzandainge ndakandirwa mari dzeraundi. Tikanetsana ndikabva ndati nhasi hazvitoita kuti ndinge ndichiburitsa mari yangu, tichazotenga whatever zvisimo mumba mangwana. Tikanetsana tikatorara nenzara mukoma, ndikatoti zvitori nani kuti tirare nenzara, because ndainge ndichizviziva kuti mari haingoti kana yapinda mumba ndobva ndaishandisa. Ndinenge ndichifanira kuti nditange ndamboita mhiko pairi mari iyoyo kuitira kuti tikwanise kuzoonawo progress in life. Mukomanashe kwatakatenga stand, kana ndikakuudzai even though I am a maid munokwanisa kufenda imi, takatenga stand mukomanashe nemurume wangu ye$75,000 US, nekuda kwekuti ndine mhiko idzo dzandinopota ndichiita dzandakuudza idzi kuti kana ndikabata mari yemunhu ndinomboichengeta kwemazuva, then ndobva ndachizoishandisa. Iye kusaidi kwake anenge ava kungoshanda, asi anenge achingoshandira zvake inini. Saka ipapo ndakarara usiku hwose
ndakagara ndichingodeketerera, then mangwana acho makuseni ndokubva ndati kumune murume wangu ande mutown tinotenga grocery, ndokubva tachizoenda hedu mutown tikanotenga grocery. Takati tichibvako ikoko mukomanashe mumba mainge muine mari yose iyo yatainge tabuda nayo tichienda kunotenga grocery, mari yacho yainge yatova mumba, zvichireva izvo kuti mari iyi sezvo yainge yava ×2, vakadzi ava vandainge ndichitamba navo round vainge vatova nechikwereti changu kikikikiki. Munombozviziva here kuti vamwe venyu mari dzamunozosara muwana dzinenge dzitori mari dzamunenge makatoshandisa kudhara asi dzinenge dzakashandiswa nevanhu vanenge vakakuitirai mhiko. Vamwe venyu muri kutorarama muri muzvikwereti kana zvegore rose, zvekuti segore rino zvimwe kuda unenge uchingoshanda hako asi unenge uchitoshanda kutobhadhara chikwereti chaunenge uinacho kune munhu uyo anenge akakugadzira. Chaanenge achingoita chete kwauri ndechekuti anenge achingokolekta chete, achingokolekta mari chete mwedzi woga woga. Izvi munofanira kuti munge muchizviziva nekuti mari ndiyo iri nyore kuti munhu ange achikugadzira. Saka mukadzi wekuZimbabwe paakazouya, uyo wandakazogadzira kuzosvika achizofa nekuda kwekuti ainge ava kuda kuzivisisa zvekare, ainge ava kuda kupindira zvekare nekutanga dzimwe hondo dzaainge asingakwanisi kuzodzipedza. Akatanga kugara pacomplex patainge tichigara iniwo nemanyawi. Ndakamuudza kuti tainge tiine raundi yatainge tichitamba, akabva andikumbira kuti ndinge ndichiudza vakadzi vatainge tichitamba navo raundi kuti ndainge ndichida kuti naiyewo ange achizotijoinawo kuraundi. Mukomanashi ndokubva tachizotanga kutamba naye round. Saka mukadzi uyu even though ainge achienda kuPentecostal ainge aine dzimwe nguva dzekuti aipota achienda kumasowe. Saka pane paakazoenda kumasowe, akati aenda kumasowe ndipo apo paakabva achizoudzwa kuti ndainge ndiine mishonga yandainge ndichishandisa, mishonga yainge isina kunaka. Mukomanashi akabva achizotanga kundiignore. Akabva achizoita mistake yaakaita ndeyekuti akabva achizoudza umwe mukadzi uyo watainge tichitamba naye round, mumwe muSouth African. Saka mistake yaakaita ndeyekuti muSouth African iyeye ndainge ndakatomujoinisa zvekuroi, ainge ava kutoitawo zvekutoroya seni. Saka ndo mistake yaakaita iyoyo. Dai ainge asina kumbomuudza kuti kwese kwaari kufamba ari kuudzwa kuti ndiri muroi, dai ainge akangonyarara zvake akaita minamato yake murunyararo. Saka akangoti achingobva kumasowe ndipo apo paakabva achizodaidza umwe muSouth African wandainge ndakatojoinisa mune zvinhu zvekuroi, ndokubva achizomuudza zvose zvaainge audzwa neumwe muprofita uyo wandakazotoendera live and direct. Ndikamuudza kuti asandijairira, akandikumbira ruregerero because akatozviona kuti inini ndiri queen, ndine masimba kumudarika. Ndikabva ndati plus unobatsira futi nemanjuzu, ndinokwanisa kutaura nawo ukaswera wava kupenga. Haana kutozvinzwisisa, akazotogumisidzira ava kutondikumbira kuti ndinge ndichitomubatsira kuti ange achiwana mamwe masimba apo penjuzu. Ndopaasina kunzwisisa. Ndikabva ndati idzo mvura dzako dzaunoshandisa idzodzo unoti simba dzinoriwana kupi? Handiti dzinoriwana mumvura nekuti imvura. Saka akazotogumisidzira atova sort of like best friend yangu, nekuti aiti kana aine vanhu vaanenge achida kubatsira kana atadza kuvabatsira aitouya kwandiri achindikumbira kuti ndinge ndichimunamatira minamato yake kikikiki. Aitouya kana ne10 liters dzemvura, ndobva ndachizotomubatsira, ndobva ndashandira mvura iyoyo kuitira kuti inge ichizowana simba, but it is a story for another day. Saka mukadzi wandakazogadzira kuzosvika achizofa akati adzoka kumba ndokubva achizoudza mumwe muSouth African uya akabva achizouya akabva achizondiudza. Takazorara usiku hwose
takamugarira dare rerufu. Ndikadaidza vamwe vangu kuZimbabwe vakabva vachizouya, ndokubva tamugarira zvekare dare rerufu, ndokubva ndachizotanga kumugadzira. Ndaiti makuseni oga oga ndaitomuka fizikali, ndobva ndamwaya madota padhoo pake. Ndaita zvekumwaya ndichidira dhoo rake nemadota. Saka aiti makuseni paanomuka achibuda panze, chaaitanga kutsika ainge ari madota iwawo. Akazotanga kurwara achizvimba makumbo, ndokubva achizoenda kuZimbabwe. Kuenda kwaakatoita kuZimbabwe takatoti thanks God, ndokubva achizofa. Zvakangonzi yainge iri kensa, but yainge isiri kensa zvachose mukoma. Ndini ndakamuroya mukadzi iyeye nekuda kwekuti akada kutanga hondo dzainge dzisina zera naye. Saka ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. I know kuti vamwe vanhu they are going to judge me, but ndichiuya panapa, ndauya pano ndichida kungobatsirawo vamwe vanhu kunze uko kuti kana kuri kunzi munenge muine round iyo yamunenge muchitamba, you must try by all means kuti usati wapa vanhu vaunenge uchitamba navo raundi mari, chimbotanga wanamata. Kana uri munhu anonamata, kana uri munhu anoita zvechivanhu, uitawo zvinoitwa nevechivanhu kana usati wapa vanhu vaunenge uchitamba navo raundi mari. Kana ari semukadzi uyo ainge achinamata ari muSouth African, ndakazotogumisidzira ndamupandutsa nekuda kwekuti ainge achida kunzi munhu akanaka, ende zviri very dangerous because ndakazogumisidzira ndatova neaccess yekuti kunyange mumba make ndainge ndotopinda mumba make. Saka one day ndakati ndapinda mumba make ndikabva ndachizoba chipfeko chake chemukati. Chipfeko ichi ndakazoita mazuva ndakachipfeka mukomanashi, ndakaita mazuva maviri ndakachipfeka chipfeko chake chemukati, ndokubva ndachizochikurura ndikachiwacha ndikazochidzosera mumba make. Sezvo ndainge ndava neaccess, ndaingopinda mumba make chero pandainge ndichinzwa kuda, nekuda kwekuti ainge achida kunzi munhu ari bho asingabate vamwe vanhu rafu. Mukoma ndakasvika pakumupandutsa akazotanga kuita zvemaboyfriends, ende murume wake ainge oita zvemagirlfriends. But pandakatanga kugarapo pamba ipapo ainge achirarama life yainge yakanaka. Murume wake ainge achimuda asingambomuhuriri, iyeko ainge ari munhu ainge achinamata. But ndikazosvika pakumupandutsa. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Vanojaja zvenyu, but chandiunza pano ndangoti ndinge ndichizongoya kuzongosunungura zvimwe kuda panenge paine anenge akasungwa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna va100 vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo va100 vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Anzi akafira mhosva dzekuti akada kuzviita munhu anoziva sterek, and akada kundichallenja apa ainge asina zera neni, uye zvekare nemuprofita wacho, muprofita wake ainge asina zera neni. Hanzi ndikabva ndamuudza kuti unobatsira futi nemweya yemanjuzu. Hanzi takazotogumisidzira tatova mabest friend. Aitoti kana aine maclients ake obva atoya kwandiri, ndobva ndatoyeresa munamato. Strange things indeed they do happen in this world. Muzosara zvenyu mopiwa munamato, asi unenge uri munamato uyo unenge wakatoyereswa nemuroyi. Tell me what you think about that. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.